Azishofana kugara apa. Zizi. Tumalaidze sagara kabaka. Tobaka. Nderipi. Tereko. Tuyaura apa. Saka tombodzima ose. Zizi. Pini gura mbere ngoti kubuzi. Saka dodi. Chicha itika. Madzima. Tadzima babi. Oh, dai. Zviana. Oh, zvosiyana. Paundo zvandoona. Saka umeya. Saka chachirungu totanga kubatidza. Icho. Victoria Falls, come to Zimbabwe. Come to Victoria Falls. Come to the Icho. Icho. Chapindira. Chema. Ndeche manje. Wokuvhara kudai. Mosquito nezike. Ha, taridza usatari iwe unokutarisire chi. Tarira, ndatione ndiite tione. What? Ichungu. It's first time yangu zona. Pamwe nyoro chimuzini. Mosquito nezise. Zvitozereke zvogumira apo. Ichito chinoramba ichinda ichi. Kutaridza zviri kuitike. Nogumira apo avura. Mizato. Ita kusaidu. Ndaranga. Icho. What about? Look at this. Look at that. Look at you. Look at that way. Look at me. What about? Like I feel like thunder mounted, and this is what you are saying. You are not going to go. You are not going to go. That out of the video hango say. Asina zotichi. Ndikandi ngoti fresh ne apo mbichana. Apa sana tupedza design mzoro wangu. Chakakarunga mangwana na dai kuzoti tsifika tuma African attack kwedu. Todi tazombono ndikabati pandasvika pano guys asangana nevamwe vanhu ndiri kunyika ipi vakapfeka nice African attack mwana kuda kutondorya izvo zvino kuti takatidzwa kunorya vanhu paanondorya. Saka ini ndichiri pano ndikangotanga kutenda. Eve gateway stream vatiunza pano zuva because handiri kunyebera zvajesu yapa tunguradza kuona izi ana steps unofunga kuti hameno usati wanyatsokuhamba steps anga zvina mudengi kwesoko takaowe look at that saka right andikwedu inini manje tochipinda kuno ndochiuya ndonzi khadi rako iri ndoapona zviri kuninakidza tambosvita video pazvikunaka now practice makes perfect inochikajobera mhino kuti tichavhura sei vediri mani Lungdeve. Living. Junga kwangu asandaza kuti rumedichi saka icho chapindira shema chabvuma chavhura uya woni come and see so ichi watanzi chofana kugara apa zizi tumalaidze sagara kabaka nderipi tuyaura apa saka tombodzima ose handiti pini gura mbere ngoti kubuzi saka dodi chicha itika apa tadzima babi oh dai zviana. Oh, zvosiyana. Paundo zvandoona. Saka umeya. Saka chachirungu totanga kubatidza. Icho. Victoria Falls, come to Zimbabwe. Come to Victoria Falls. Come to the Icho. Icho. Chapindira. Chema. Right. Mzoro ndozogadzira later, like I cannot wait. Moza doesn't even want to go to Victoria Falls like I can't with the feeling. But let me tell you that I feel like Papa Barcoti Baru Nukfara because I don't know Palvanina Sama Popoma Ninsis a busy leave.
kuti dai no muzambezi mandakaverenga mubhuku chazouya ndikamuona kuti iwe zambezi pfura inda iwe zambezi uyu zvikepe zviripo zvikepe yazvo handizozvikwanisi kuzozvipira nokuti zvikepe zvinenge zviri kunzi $45 pemunhu budget dai wizani naizvozvo saka tichangotarira vamwe vachikwira mubhoti nadai tiri kurwisana isu tichangotarira vamwe vachichesei vachikwira mubhoti isu toenda kumafalls ndokwatichangooenda hedu tochibva ngatidzokei panyaya yemalights toenda apa isu ka zvindo zvitoko izvi kumberi uko handiti saka izi ya toilet icho what about hatimbovha tozodzoka umo ndakudza imwe story yaitika ine smart guys kambomagarawo mahotera nemaloji garika asi manje there is always a difference kwese kwaunoenda. This one it shocked me pinda come in so guys kutakira pano zikaita zvekuti saka kupanapa ndopekutoti kuda kamabheki enyu akatowanda mufana kutoisa ipo pano saka isusu tazouya nechini saka yangu kwa okay napekuti takashaya zvibheke zvokuisira malaptop nemachaja nechi kango diamond chamwari isusu we want to go to Victoria Falls chero zvese zvasvika nesu nemapepa bheki edu ndio mawiri atasaya yembedzikesa asi zvemaikira zvemalaptop esaum saka ndonga nemusasumo ndinokuti wisi then let's open panapo uya toni uya icho oh mahenga munhu utokwana mahenga saka tingi ndofunga kana uri munhu wemabusiness unoisa imo munhu hembe dzako satize tifunga kuti nehembe dzodai dokuswa pamahenga yatakatopfeka yenengaida ngiswa izvazvifuti izvi zvazviizvi sisefero ndikuda ndomuningokuzane mali dzako ikasanichachibata ndinokuisa hembe zvibhurukwa kuda ndisivi zvazvevanhu vemari mbinga tuide unifutuma haune wauya nehembe unemakauya nehembe ije isi chajeri ndepe kuchajisa tayapasi kuoneka sazivara iri washa right touyapa come to Victoria Falls, come to Zimbabwe, come to Victoria Falls, come to Zimbabwe. Right. Toba igrazi kuti uzvione kuti azibonyera wobva ne isi muno uchisaka chiri moti chiripi tichavabvunza kuti moti yacho iripi iyo ndo rimoti yeisi nomali ndo ine yeisi toriva kuti tinokwanisa kutonhorerwa saka ichi kuda ndechokuti kana manyanya kuti asitimu magirazi anopinda nemubathroom then isusu manje we requested 2 beds because inini trip definitely atandaza uvhare apo dayanzi mudhori ngaigara rakavharika kuitira shoko unovata neshoko muno ravhara right so isusu guys tine these 2 beds saka anonzi ma-twin beds inini yangu yadhai iyo ndizvo kazvakazoita dhaida mutichichuza because handina kuda kuchuza dhai akachuza iyo inangu ndikati fine since wachuza iwewe indochidi indochibata panapa but zvoita here sakati indovata uko iwe wavata panazve indovata panapa aiwazve iwe wavata pano indovata uko nei iwe kana ushupa ikauya ponoita se saka ndochitane uko kochitenderedza uchitarise right saka ndo twin beds idzidzi definitely wangangozvati sei maitiraling 1 musina tira 2 is because definitely inini ndidaifanira kunge ndakauya kunoko so I requested kuti ndoda kuita se madhende edusha I requested kuti ndinge ndichiuya nadiamond saka ndakabva ndati ndoda kuti sei ndoda hangu mune 2 mabeds so that iye vata pake indovata pangu so we here for like 2 nights handiti nhasi night 1 nemangwana ndopatovata pano so tadzauko saka ichi ndecheichi manje wokuvhara kudai imosquito neti ke taridza usatari iwe unokutarisire chi
Yeah, get one in G one. What? It's true. The first time I was on no gumira hapo havuta. Mimi tu itakusaidia. Iwe. Izisimuwa ngamba utostorm kandani imbengu ndozidai. Ndozidai. Tese paso gumira. Uri. Iwe. Oh, oh, this is beautiful. This is beautiful. Chukana ngizde. What is this? Ina mtachukua lisadu gumira. Inuza ndavu mora ichi. Icha pamazwe mosquito. Icha guma umakuramba mivisi. Ichi gumira apa. Cheto waudza kuti mabona. Apa. Chauza kuti pane chandazvomora by mistake. Iwe, tadza ubva uku. He? Chamai. Look at that. Mimi ndikutadzi kwa ikutangira. Uku. Mosquito neti. Uchaza. Uchienda. Hakuna chino kuti hakuna chino kuti lazite. Imani mobilizas. No mosquito fashioned against you shall ever prosper. Icho. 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 Yeah. Icho. Diamond. Uwase. Nichila icha. Aiwa. Diamond. Ukoriko. Ubata uko. Munhu mukuru ndiye anovata kuno. Haungavati panapa zvino. Nei. Aiwa, munhu mukuru no zvitongo rinoma munhu mukuru unovata upuzasi kuno. Nine lights. Kana munhu mukuru anofanira kuvata kuno ndiye anenge adakura zvikuitika zvese ndini munhu mukuru. Ndiyabala. So izvi madhende edu ndiye ari kuzongoresva zvawo panzi. Kandi boswededza uko. Inda uko unotora ukoko. Izvi. Uyako. Uri kuchikora zvako utongofunga wakabaya foni yako. Masiti chimufamba sebo. Oh, azotukwa. Oh, clap back. Oh my god. Uri wakagara zvako pano. Tichiri mukata sataenda pashi. Wouya kunodai. Apa manje apa patoda kudai. Iyi unaki toribvisa. Toribvisa uku. Chazonyatso kurongedza zvakanaka pano. Toribvisa kudai. Chaparongedza zvakanaka. Ini obviously. Ndingoisa izva. Tozozvibvisa ndisati abuda. Iyi shirt ya Diamond yakufanira kupfeka this one. Saka ndikamechanisana na Diamond matching tones. Ona manje. Then obviously right. I think apa ndipona kwakachikoro futi kandi mbona kuti kachikora cho. Kuita makeup. Yeah, makeup. Zvine ndikapedzera makeup kana usunga zvidhuku changu chandoda usunga because pane style ya usunga. So I think just ngandibana. Uchiona kuti zvikubuda here kana tazvisi umbolewo so umbodididi wesa ma-eyebrows ako kachikora uchifunga kuti pamwari dzimiwe maantarisa so uchizviudza wagara muno mukati mekazambeji lodge iye ndoketerera unonge uchifanira kunge uchidese uchimwa nayo ti yako ai this is my contract unonge uchindofunga kuti nezvinhu zvacho zvaanenge waita sei zvinenge zviita obvious paunosvika paikira sandavaverenga ngoma marules achoni Marules epaikira. Right. Uyu dhai ndovaninangidza zvodliwa here nditombozvidla zvangu nadhai kana nditachokwati handizivi. That's the truth, I don't know. Kuti unoziva kuti
pane mungu akambozoenda ngegore kwete muZimbabwe kuzvikwenyika ndobva ndanazvo zviri friji ndobva ndavhura ngadla so ndikazozvibhadhariswa so now I have to ask them first kuti zvotenderwa here kuti munhu udle zvinhu zvatasvika zviripo patebho izvi kana kuti kwete satazozvisanganisa mamwe makosti atisingazogoni ta sei kuwekera kunge ndichimabhadhara nokuti isusu bhajeti tikuiziva henyu nadhai tikuziva kuti there is ifriji ke mvura I think mvura totenderwa kumwa mvura ngatimwe mvura totenderwa mirozve mvura nyange awakabhadharisa anga wabhadharisa mvura handizivi asi mvura handizozi I think mvura totenderwa asikamnene mvura yako handiti mune TV pasina zviona kuti ndatoiona waiteza then obviously apa izvi ndezvekuti tea kana basa tea yenyu like later manheru zvese neshuga dai izvi coffee wanamwa coffee nangwana necoffee ichi shuga wawati zvese izvi nemukaka ndomekusira mvura sitamwa nemiromo kusaziva kufa right tobva anziyo ifoni yekuti every time paunenge uda kuhelp unoita sei unofona kamera yakabhedha de every time paunenge uda kufona unoita sei unoda help unofona ipapapo yakunomana toratidze zvaitika kuno manje let me tell you the truth obviously this is the chamber satyainsoshanda zvayo madecorations uyakunungu ini mukati mwangu manje ndorahema kuzokupa hangu naro nofamba nefoyanga taura ino zvazoitika ini ndangosvika ndikatanga kunangana nepataba ndikanangana nepataba ndipinda ndivhare dhoa ndanangana nepataba guys ndandisina kutozviona kuti muneitauro mukati munaasaputunoita ndakatombotasa amushure tofanira kuita apa pasi apa totsukwa munhu achigeza handisati ndaziva zvimwe naasati ndabvunza ndobva ndaona tauro riri mukati ndatokutovhuravhura memwana pandatoriona iri rakangomana nhasi rarimo rakangonenge zi mukati kuda ndora ndofanira kugezesa ndokutya kugeza tauro riya ndokutya kuligezesa ndaona rakachena hino nezirangu randadira ndabva naroko izvozvoita kuti ndisvibise tauro iri azviboni kudarisire kugezesa ndingani kuvabvunza nekuti mune matauro akawandisa ngati kuvabvunza satatanga kumanya mberi kuda ndiri kupukutisa wapedza kugeza kuitaura wabva nomba kwenyu asati asiva handiti mamwe aya paya wobhaya matauro aya guys look at this uteza pakamera look at this matauro esai ari pazvirekizvi ese kana usingaziva thingi chakakosha kuvhunza before washasa zvisizvo ungakobvisa pasi yetirarisire kukorobvisa pasi example guys amosenge zvozvandoita but it's an example kuti kausingazivika zvina kutanga wavhunza kuseri ukuku kune mamwe akangopombwa aya arapaya mamwe arapapaya ndinoda sei design kumahotera guys saka ndozvezvimwe izvozvo then tochibva apa thingi zvimwe zvazvoninakidza chinhu ichi ndazochiona ndatopedza kuikira ndichiratidza lepo ndatozochiona izvozvi izvi chinhu ichochichi ndechei ndoziva zvakanzi chiri izvozvi and shower cheo saka kureva kuti chinokosa kuchigezesa ichi asi tingatimomira kuchigeza hatichisefe iyi shampoo kunanda zvekunyatsokusvika musoro yeshampoo ichi irembo futi yese. Thank you very much Rainbow Towers and kwazambezi tipona then azambezi hand lotion sakuroti ndofana tombo hand lotion kana ndasinga hand lotion saka ikanzi azambezi kwatiri kugara isusu kunonzi azambezi lodge. So thank you very much vesa vanoshandidzana. Thank you. Hand sanitizer zvinhu zvitatozozviona zvakunyungurwa nemusoro wangu mumazivhudzai. Hand sanitizer takapurwa
then soap isipwe. Jesus. Ndio zvainge kata sipwe. Zvinhu zvakarongeka. Then machizha. Zvakawanza kuti uya usitadzi dai zvazvida pa. Zvakadai zvakanaka kudai. Vane zvavo zvazviri order zvangu zvazvina order. Saka izvi. Saka sanitary bag. Of course ndezvemadzimai obviously. Shower cap. Ndine shower cap. Hana uzviziva ino kuti zvindezvobvisa. Hana uzviziva kuti ndine shower cap. Ini ndangogeza yekera mangundu angu achirovana nekera. Ndipo ndakazoziva kuti mune ichi. Ndakatozviona kuti ichi chinhu chiripo ichi. Ndichirova nebvudzi roti saka kuda kuti pandichageza ndakuvata ndofanira kupfeka chinhu ichi mumusoro mangu kandi tochivhura tione zvachakaita chiyekera chachozvo. Oh, this is nice. What are it? Iwe chatotangidza kugeza. Wow. Ndokwana wangu ndokwanisa vana rose icho shower. Ndakutopinda mushawa pepe handiti ndechekuti uchigeza usavhudzira kwese vane mvura. Zvino izvi hatigoni kupedza takutodai kuzosira ndozochigeza mangwana hatigoni kupedza. Asi zvachakaita patazii asi chamutatoziba izi ndeyekera ikiti tendawo mazino asi toothbrush toothbrush ndikuni. Oh wow vanhu vane chirungu ava. In case wakanganwa toothbrush yako unoona toothbrush yakakumirira unayo unogara toothbrush yako indoda kuichengeta inenge iripa ndotonoisa pakumadziro ndakadaiwo so. Bottle lebra, I don't put ours. Amazambezi. Azambezi. So good also. I obviously no maybe. We say also zvatavana zviri. Hachatogoni. Unaona manje zvinoita spirit. Right. Saka manje tachibva pane pamwe pandinakidza guys yoratidza apa. Ndachitsvagwa mvura yanyu inovhurwa nepapi ndabata ichi ndadai ndatsvaka mvura inobuda nepi mvura ndioni kuti inobuda nepi paya ichi chazodishi yacho unoona manje kana nona ichi chakubuda saka badala manje zvidzidzisa ndega pachangu ndakudza chachibudapa ndodatangofungwa kuti sainokana ichibuda nepapi ndichageza sei nemwari nhasi wakakoza ichibuda neapapapa then ibva ndageza pekutanga ndatopedza kugeza ndichirudza maoko angu chidaiwo so nepapapa ndinodaiva ndipabhaketi ndogezera papi apa munozochi ana uzviona kuti mune shawa. Mune shawa ndakutochichichibuda maneta neiwe ndozogeza sei komana mune shawa ndikakana too late ndatopokuti andikadzokazve ndokuva ndazotangogeza neshawa because ndati taimbo ndangabvisi macho eshawa nekuidatambaraogeza haupeti ndasina kuzviimagine ndapinda munoka ndapedza kusvika pakuti zvose kana kupfeka ndisina kuzviona kuti mune shawa ndatodzoka ndikatangidza mamu 1 ndigeze neshawa right hatipei ndakanga mwa the other thing mune morning gowns too some morning gown no manje umonerawo sinje morning gown ndiri makusini mangwana ndinoda kuti ndimonera ndanimonera unozvati ndongogara pashi ichi chaifana kudzosera uku kwazvazviri kudai tichifamba zvakanaka kuzvizvazvo ona manje ndachavaudza kuti ndasingazivi kuti zvogumira papi uno zvavhomoka zvaita indi ndinovatapa ndokunekera ndokune maplug futi ndinenjishanda pesa ari kwawo aiwa kani mudoko toya panapa right. See white yao this one I think I'm not the right now with them. What's about icho ofuna kuma kuseni
Come to Victoria Falls. Come to Zimbabwe. Nacho. Dadele manje. Right, kune ichi chingawiwa. What I? So kune this one obviously. Yola zvichikaita ichi. Chakaita maburi. Chokuti even ingada kubata kumhepo ichipinda. Hazvina mhaka. Then kozoita iri. Inozoita zviziva zvirungu izvi. Zvirungaudzo iro. See? For your person. Then wobva ndinofunga ndikutoitira mhusha ndinotaurisa guys. Then wobva panapa. Saka ndokwedu kuseri kuku. Shuya ukude. Saka zviti tapinda nekuchi. Titapinda neukuku. Neuko. Kudore kuseri kwatojokonya tiki yedu. Tabva kuno tuzotendera manje apa. Wona ite ndo iro. Saka inotodii. Oh yeah, kuzvipanapa. Wodi. Ogara. What's good? What's up? Uri pano. Asa ndifunga kuti unoshanda 12 zeusiku. Zvoda kuti pamasikati pakadzikama. Nekuti kwanzi kunofamba zvipembenene ukatadzuka. Saka ndiwo panapa patiri pano. Taenda papo mutadzode. Tikabasa. Saka ndiyozvo. Saka I think mwene mune ruva rake. Kura kuti dai tataona uyu une ruva redu taitotora ruva. Kirita apa saka ruva ndofunga nderangu nemuvakidzani uyu uri panext. So that's pretty much it. Taichinda unogeza tigondorya. Saka I think this is pretty much it about our room. Chuya. Chakubate shakare pash comes no tailor. Icho. Yeah. Pash comes no tailor. Icho.